Murambofunga. Eya, ndinofanira kumbofunga nezvazvo. Usipapinda message. Izvi. Mamwe madecision aufanirwi kungomhanya so. Unofanira kumboona kuti chii chiri kuitika. Aiwa ndizvozvo ndizvozvo. So you need some time yekumbofunga ne? Eya, ndoda. Aiwa ndizvozvo. Ah ndizvozvo. Aiwa fungai. Imimi fungai imimi hapana no problem. Handiti ka? Hapana kushata. Aiwa imimi fungai. Mozongonudza kana zvati mabe musingomhanya here? Eh, Chibva ndakuda chamhanya ndani. kuenda Aiwa no problem handi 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 handi. Aiwa handi kumabhero. Handi kumabhero mabhero mabhero mabhero. Matoita basa. Ndandakanganwa ka. Lipstick yako iyi mupangure yakawandisa. Itsvuku hainatsoiti zvakanaka. Eh, imwe nyaya yandinoda kutaura ndeyemurume wangu. Pana Bob wangu zvebasa rako chete. Uyu akaenda uyu anga ari kuhura nemurume wangu musikana uyu. Saka achikatoita lucky yekuti akabva panapa ari kuhura. Saka zvikazoitika this time haa munhu ambogari. Eh. Aiwa akabva akutohura nemurume wenyu. Eh, kutohura nemurume wangu ufunge. Eh, munhu akaoma manje inini musambotya henyu. Sunungukai. Maoko angu akachena. Sunungukai. Murume munhu handibate. Munoziva kuti nei? Eh. Ndakadzidziswa pana mai vangu. Mai vangu zvandambokuudza kuti vakafa vachitsva. Eh. Manzwa vakafa vachitsva. Handingamboita kana body bliss. Vakapisirwa mumba nemurume wemunhu. Okay. Saka haa ipapo dzikama henyu. Oh. Haiwa nditendei. Saka iwe wakanaka. Uri kutoziva wototi zvemurume wemunhu haabatwi handiti ka? Ehe. Saka ndakufarira iwe nguva yawatongopinda. Alright, aiwa ndapanzwisa pane nyenyu. Munhu ane murume wake anototi atomuchengeta. Aiwa kana uchizvinzwisisa ndizvozvo. Mune nhingirikini pacostume yenyu. Saka pasitomborina kana zvekuchengeta. Murume wako anogona kutongochiviwa nevanhu. Chokwadi. Handikazviona ka. Munhu anongochiva. Eh, anotongochiva kutongochiva murume wako. Zvagara zvinongodii? Haana kana mari kana kana. Asi inini haiwa musasha. Handiti ka. Ah, murume hanei nekuti ane mari kana kuti haana. Murume murume. Handiti ka. Asi kana munhu achinge achiva murume wemunhu anenge adii? Amuchivi. Anenge amuchiva. Umwe munhu anotodawo kusangana achizvazvo. Handiti Asi ka. inini ipapo ndavinga Saka iwe uri costume ready. yenyu. Eh, ndakamboita hangu designing. Eh, yanga isina kumira mushe kana. Oho. Aiwa. Nemadhikauzi enyu. Mm. Aita sei kuti ndikugadzirisa. Kugadzirisa. Costume yenyu Oh. yakanaka. Saka chirega nemhanyirowo basa handiti? Ah, kuti ndakambotodhisaina zvangu. Wambotodhisaina? Eh. Aiwa uchadhisaina dzakawanda. Alright. Eh, ke ndiende kubasa. Aiwa maita basa. Muswero womushe wena. Handiti ka. Eh, aiwa mukomborerwe. Ndanzwa kuti munoita nezvemabhero. Eh. Mwari vakuwedzi vakuwandudzire. Handiti ka. Aiwa waita. Ngavawandudzire. Shora enda kupi kwaakurakidze kubisa bhegi rako iri? Alright, ini ndanzwa nekuritakura. Angobuda ipapa apa achiti ari kudzoka. Eh, anga achitotora mapicha ake ari apa. Oh. Eh, apa angobuda. Nditarise kwandiri kuenda uku. Aiwa, Kana maita basa. ariko ndouya. Aiwa, mukomborerwe. Auya akubatsira. Handiti ka. Makomborerwe. Alright. Maita basa. Ndombopagara. Wah, ndingadii wedu. Ndingadii wedu. Ndingadii. Apa vati havafarire lipstick. Haindoifarira. Mana. Anomboenda kupi kuvanhu vacho ipano? Kuri baba vacho vepano varipi? Mwana wacho futi haagari pasi. Unondisiya vakagara pana makachiuya akandione kurongedza zvinhu zvangu zvakanaka. Kana nembambaira dzacho dzandandavaigira. Havana handina kuzombokwanisa kuvaratidza. Vese vari kungoita zvinhu zvekukasika kasika. Vese zvavo. Mbambaira dzacho ndichatodzipedza nekutetena kana nenzara. Kuti ndicharatidzwa mekubikira macho. Kuti ndizive kuti ndicharara pai kuti ndizive kuti aiwa kuda kurara. Aiwa. Iro bhobho rinovhura but zviona kana. You need to think about issue yandataura. Wezoona ona ona ndoziva kuti zvinhu zvimwe zvakaoma but ona makadzikama mudzimai akadzikama mudzimai akatsiga asina pressure mohurirwa nemurume mufana wangu ndoziva haa but iye mufana wanguwo futi mufana wangu akaoma zvekutodaro achihura achi maid. Akanakana nemiwo. Zvakatongooma. Namaid. Kudzikisirwa zvekuti nyange vanhu vakazvinzwa. Hazvina kusenza. Mana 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 mana. Ini ndiripo pakukamfuta. Andiona. Ndiripo pakukamfuta zvekuti kana zviri zvekuti dzinyaya idzi handiti. Mwada someone anokukamfuta hapana. Shoulder rangu riripo. Nouya hapana ndiri anytime ndiripo hapana. Ndini weropa rake randinonzwisa kuti ndinonzwisa zviri kuitika and stuff. Hapana munhu angakwanisa kukujaja because ini ndinozvinzwisa kuti amana unga unga ura na maid na maid. Ah, let's talk about it. Zviugama futi zvinonetsa ka izvi. Aiwa saka munga zvi munga prefer chii? Ngatora munhu wekunze pane ukama. Ah, unongoshingirira ukangogara uzotora hako wekunze. Ungabva wazodaro here mumhuri? But pamudaka mashoko ma ma sweet nothing chichi aya anenge chikamfota ichichi. Uyezve zvimufana izvi ari kupi izvi? Hamusi hamusitoziva kuti ari kupi. Ari kuita madhiri ake ari kuita. Ini ndiripo ndiri, I will always be there. Kungofuna kuti abuda ndiripo toita madhiri. But ndiri mukadzi wemunhu izvi ndezvechihure ka izvi. Hapana chihure. Ah, zvinozoita here tinozogumira kupi? Aiwa. Wana makutodhipisa. Ah. Makutodhipisa hapana. Ndikatifambire ngatimhanye tiye tiite zvemabhero. Ande tumudzoka nhasi. Eh, ndotodzoka nhasi. Eh. Ndikatifambire nyaya dzemabhero. Eh. Ah. Kona iwe. Kusi uchivhara maziso. Afa warumwa nemago kaiwe. Aiwa kana. Oh, waitifuga hako chii. Saka unoenda kuchikoro here? Eh, ndoenda. Oh. Eh. Alright. Asi uchigara wakabata foni? Ah, shamwari. Ndondiita zvechikoro pafoni. Pafoni pamafoni pakuitwa zvechikoro. Asozviziva. Tinodzidza online baba. Eh. Taura magwaro echindau. Hanzi form 3. Ko TV yenyu haisi kunikina ndofarira maZeeWorld kuti haisi kubuda wani. Ukaiona kupi kumusha kune maZeeWorld here? Eh ariko. Anotadza nei? Oh. Anenge ariko kune vane maTV avo vanoona. Oh. Ndokwatozoenda tichipocha tichiona. Ko lipstick waiswa nani ko? Nhaiwe. Kuindava nhai? Yakanaka chana. Waifarira? Handitadze ndichakupa ndinayo. Oh. Eh. Ko bhegi iri? Rakurongedzera. Ndapiwa pekurongedzera nhai asikana. Handitangosvika muno mai vako vakabuda. Kuiwe itaka iwe TV. Nhaiwe uri kuitei kufoni yangu? Tomboona TV saka kumagetsi. Iwe hakuna wifi newifi yacho iri kunetsa network. Patinoiona pawifi. Alright, hapasi magetsi. Eh, aiwa hapana. Ndobvumirwa hangu kurara here ndanzwa. Ah, eh, rara ko. Rara. Ndakwira bhazi ra4 chairo apo ndinge wamuka na 3 ndichitomhanyire kubasa. Ndingorara hangu kungozendamisa uso. Eh, arara. Rara nekuti. Waita hako. Une moyo wakanaka. Wati unonzana ndonzwa zita rake. Ndonzi Itai. Oh. Kwewe. Ini ndonzi Shorai but unongonditi Shori wanzwa. Alright. Eh, iripo. Iwe bvisa gumbo rako apa kana iwe. Kuisire gumbo rako pauri. Unozonditarisa ndiri mubhazi ndikati bhazi rabhuruka here kana kudii? Aya musadaro asikana ndekaneta nebhazi ipapa handi kusvika pabasa nhasi ndenge ndakuita sodzi ndiitewo action ndichinjewo tsvina dzese dzamamusingabvisi. Kwaye aripo uyu. Akarara. Ndokangana. Sei wadi? Mapicha angu apa ndabva ndamisa madhiri ese andandichita. Mira, ndipe mari, ndipe dola kuti. Yeyi iwe. Muka. Yes, Koma yes, madzoka. ndadzoka. Oh, handinokarara. Kongotorara. Kunoisa nebhazi mufunge. Handinofarira mazepi, inotenga mazepi patuckshop. Handiona patabva napo paya paya. Paroad paya paya pane moms vanotengesa mazepi aripo. Kana wapedza kutenga mazepi wodya mazepi ako, wapedza mazepi ako woverenga mota yodarika muroad dziya. Woverenga mota, da kuti ndiverengere mota. Handidi uzondiudza kuti waita mota ngani pazuva. Uverenge mota dzekuti wandi uite uchijaira town. Usazotsikwa kana kucrossa town handiti. Mari inokwana mazepi akawanda. Mhanya mhanya. Ndakuwanzwa udye. Mhanya kumazepi. Mati patadzikira. Patadzikira. Hauna pakona paya patapinda napo paya. Ha iwe padhuze padhuze nepagedhi apo. Usamuita hati. Chimhanya chichienda zvako. Pana moms vaya patatena paya paya pagedhi paya. Uchingopinda ipapo. Hatina makona akawanda mukoma. Patapinda napo apo pagedhi repano. Panze ipapo pagedhi ipapo pane moms anotengesa mazepi iwayo. Maputi machii wotenga zvese zvaunoda zvimachii zvaunoda zvimasweets wodya. Wapedza kudya uchiverenga mota uda kuti uzondiudza kuti waverenga mota ngani dzadarika paroad apa nhasi. Handiti? Handichaidye. Aiwa handi une nzara here inda. Aiwa handichaidye ndakungochengetera mbuya kuchigayo. Alright chinonoverenga mota alright. Mari dzacho kumazepe zvinobatisa chimbi vasina mari yechigayo. Eh izvo tasviwa chinonoverenga mota. Mbuya tichatovera mari yechigayo. Mari yechigayo vachaiwana. Indanodya iyo dya mazepe. Alright. Eh. Aya maita basa. Eh good. Idzo bhutsu dzacho. Aiwa tengera dzinotondoa. Kwaiwa wazoita sei? Shamwari. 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 Ndiri kuona ndikuita madhira ndandichiita. Ndiri kuona mapikicha akutumira apa. Ndabva ndangokanzela madhira ese. Iwe wazvitorwa nemapikicha. Shamwari. Wazvizira uyu. Ah, shamwari ka usadhibhe ka kuti tava matukei. Iwe, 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 iwe. Ndakupedzera. Ah, wakatirena. Iwe. Aiwa wakatirena. Iwe. Ah. Ah, wakatirena. Chama. Apa wanipedzera. Aiwa wakatirena. Aiwa wakatirena. Aiwa izoti unongoita mukana iwe. Unozoita. Usara bone. Kaka ngakaverenge mota kani. Ndakuita. Nayo Sarudze. Chaunoswera wakandibatira shaya uchiita woda kusirisa pavanhu vese uchiziva kuti zvinhu zvinonyangadza ndiani? Ko ndanyanya kutedzereiko neone? Chete kuti dzinomusana basa chii? Ndogotedza nei kumudzinga musikana webasa nemashura amakandiitira muno? Ah, mashura nhasi. Aiwa. Awakuzoona. Unomboziva here kuti mwana umwe munhu iyeye? Mwana umwe munhu. Kutaurika makakufarisa kawinawo. Aiwa, ko ini handisi mwana umwe munhu here? Handisi mwana umwe munhu here? Pamubhedha wangu, munhu wandiri kuti atibatsire ndichinotengesa mabhero angu. Ah, ako nhasi. Takakutsvagira zvekuita. Unofarisa kusvika paextend isiyana. Onai, onai, onai. Zvakutoita kunge ini ndini ndakakutadzira. Unoziva respect ukaishaya une problem. Aiwa, aiwa. Une dambudziko handiti? Ndisati aiwa mhani. Aiwa, iwe shamwari, iwe, iwe, iwe. Haikona unondityisidzira, iwe ndiwe wakanditadzira. Ndakutoita kunge ini ndini zvimwe zvinhu Mhani zvandakaita. wasimuka tienzana nditi. Aiwa. Wakuona wakura pana. Ndinofunga kuita sei kwacho? Ndinoita kunge ndakwira kuita sei? Iwe ndiwe wakanditadzira mumba muno. Nemusikana webasa. Mwana wandatsvaga kuti atibatsire. Apa apa iwe uri kutraya kuti zvawaita zviri right. Hapana shamwari. Hapatomborina kana kuti zvandaita zviri right. Hapatomborina. Iwe uda kuita sei? Hawakufarisa. Kana uchida muteere kwandakamuendesa kwamuriwe ikoko teere ikoko. Tora advantage yekuti ndakanyarara handidi zvekutaura. Wakutoda kutondiona kunge hameno hameno. Unotaura sekutaurirwa izvozvo. Aiwa ndichitaurirwa. Ukutaurirwa. Uda kuita advantage yekuti handina vabereki. Dai ndandina vabereki waiita zvaukuita izvozvo. Aiwa pana nawo here. Aiwa usatombodaro hako. Usafarisa iwe. Aiwa usatombodaro zviro wakaita. Kana uchiita zvaukuita. Handikukuzvimura nemba. Aiwa nei. Ndakanyanya kutadzirei asi kubva wandidaro. Nemunhu watiri kugara naye tichiti mwana atibatsire. Zvine basa rei? Usatombodaro hako. Unotaura zvisina basa iwe. Aiwa kana. Kana uchiita nezvinhu zvokudzemura. Aiwa kana ndidzemura hako onai. Aiwa kana onai. Ndakakutorawo nemutoro yako ine yakuda kutonditora advantage yani. Hapana iwe une mutoro yako ndine mutoro yangu. Nai. Mabhere waya. Tuva wapinza. Wakutoona kunge watova medium, watova misisi handiti? Wakuda kutochinjanisa vasikana kuti uno neuno. Ko pamuchaita mari chaiyo? But tinotoona nhamo kapa. Aiwa, dzoka kunoko tinzwisisane nhai onai. Siyana neni chaita Topi tiuye titaurirane tinzwisisane wakuda kuenda. Zvinhu zvacho zvakaoma mufungo. Zvakaoma. There is a unique place somewhere in Harare where you can have your conference, whether church or business, where you can have your perfect wedding. In that same place, there is breathtaking surroundings and beautiful accommodation. Mudziashe is located in the leafy suburb of Glenlorne. It is 17 kilometers away from the central business district. Other facilities like banking and grocery stores are within 8 kilometers. This place has over 20 species of indigenous trees with the sound of singing birds and the beauty of nature. This is a serene place to be. The greenery and landscape makes Mudziashe a place that is intimate with nature.